Zita rangu ndinoitwa Netsaimeki. Ndiri mudzimai akasiiwa naLazarus Boora, aizikanwa nekunzi Gringo nemhuri yeZimbabwe. Chekutanga ndoda kutenda ruzhinji rweZimbabwe nekundibatsira kwavakaita pakurwarirwa nemurume wangu kubvira 2019 kusvika 2020 vachizozorora zvavo vachishaya. Uyezve ndoda kutenda nerubatsiro rwandakapiwa parufu rwavo ndandisingambofungiri. Ndandakaremerwa ndichishaya kuti zvino ndichatangira papi, asi kuremerwa kwese kwakatorwa neruzhinji rweZimbabwe kukaita kwavo. Ini ndikazongoremerwa hangu semunhu akanga asiiwa neumwe wake, asi zvimwe zvese ndakabatsirwa. Saka ndoda kuzvitenda izvozvo, ndichikurudzira kuti vasabatsire ini ndoga, asi vagobatsira ruzhinji rwese rweZimbabwe runenge rwasangana nedambudziko rakafanana nerwangu. Nhasi uno ndinoda kufara ndisine chipo chandakasiyirwa, ndototi chipo chavakandisiyira. Ndane mwana mucheche akazvarwa musi wa 5 June. Handizoti replacement here, handizozivi zvangu, asi ndoda kutenda. Ndakasiiwa ndine pamwiri pamba ine 3 months. Ndakashungurudzika kuzvikuru ndichiti zvino zvandasiiwa nepamwiri apa ndichazvikwanisa here, tindigoti vana vandinavo vadiki uyezve pamwiri ndasiiwa nepamwiri. Asi ndoda kutenda nekuti stage yekutanga yakaoma yandapfuura. Mwana wacho ndanaye ndabata mumaoko, ndiye pamaoko. Saka izvozvo zvimwe zvandada kuti ruzhinji rweZimbabwe rundibatsirewo. Ndakasiiwa vana vadiki. Ndino mwari grade 4 neka ECDB neumwe ane 2 years neyei mucheche. Saka kubasa kwandaenda kwakangovharawo zvimwe zvekuti handizoti ranga riri gore racho here kwandiri kuti uchishayikirwa nemurume kubasa kwobva kwavhara. Asi ndozva kuti ruzhinji rweZimbabwe harundisiyi ndichitambudzika. Nderupe rubatsiro rwamungada pari zvino tichitarisa nematambudziko amunosangana? Pari zvino rubatsiro rwandingada nderwenyanya maschool fees. Pane kamukomana akasazida kavo kanonzi Takudzwa, kane tracksuit yebhuruu ako. Anonzi Takudzwa kuti Lazarus Junior. Mwana iye anogona. Ndingana akatora report book yake kana munotozviona anobuda nema6 units. Saka ndinotoshuwira kuti dai ndawana anozokwanisa kuramba achindibatsira pamwe ndikunozoshaya mari kumbhadharira school fees. Saka iye pamwe ndiye angazondichengetawo mangwana. Akutsiwa nzvimbo yababa wake nekamusikana kanonzi Tabet kari ECDB. Rumwe rubatsiro rwandingade kuruzhinji rweZimbabwe kune vanokwanisawo kundibatsira. Okay, pamuri kugara panapa pamba penyu here kana kuti muri kuita zvekuloja? Pandiri kugara pano ndepekuloja. Okay. Alright, kana ruri rubatsiro imari yakaita sei yamungada, kana rumwe rubatsiro rusiri rwemari rwamungada kuti mubatsirikane pakugara kwenyu pakuti vana vadye nekuenda kuchikoro? Panhau yekuloja ndingade kubatsirwa nemari yekubhadhara rent. Asi handingasarudzi. Chero rubatsiro rwandingawana kuti ndikwanise kurarama nemhuri yakasiiwa nemushakabvu. Nekuti ndikazosarudza vamwe vanogona kuzoti vakati vanoda ichi ini ndine ichi, saka handikwanise kuti ndisarudze. Okay, kusaziva pane vemhuriwo here vari kukubatsiraiwo paboora vacho? Ichokwadi kune vari kubatsirawo, asi nekuoma kwakaita nyika tise tiringotatarika, asi unongoona kuti munhu ari kubatsira asi ari kuedzawo asi zvakamuomerawo. Okay, takambonzwa nyaya yekuti mushakabvu ane stand yaakasiya. Hameno kuti yakamira sei nyaya iyoyo? Mune kuti zvakafamba sei, vakabhenefita kwazviri here kana kuti? Stand handina kuiwana. Nekuti vari kuti stand vanoti vakazoitengesa. Saka handina chandakawana, kana ndizoiti zvakazofamba sei handizozivi. Nekuti ndiva munhu wachona ndeyashaya. Kuti ndizoziva kuti ndobvunza ani handina.
asi vakangoti vakaitengesa paine zvakanga zvaoma semunhu wanga ine extended family. Alright, zvakanaka. Pamwe pane ndichida kuti ndibatsirike pamatambudziko andiri kusangana nawo iye zvino. Ndakamboda kutry kuti ndiregister maproperties emushakabvu asi ndakakundikana noda kwekuti pane mumwe mudzimai ane muchato inini handina. Saka semunhu aiwo aigara nemufi ende mufi akafa aineni, handizoti handinawo here kodzero kuti ndiregister maproperties iwayo, kuitira kuti apa handisi kuitira kuti ndibenefite ini ndega. Mushakabvu ane mhuri yakasiya, asi apa ndikunyanya kuitira kuti nekuti ini ndine vana vadiki vachiri kunyanyoda hand yakanyanya. Kusanganisira nemucheche wandakabata mumaoko, ndine nhau yeissue yedeath. Handikwanisi kuti nditore death wo here semudzimai akasiwa nemushakabvu, since paine vamwe madzimai akambenge vachigara nawo pane mwane muchato. Saka handizoti ini handikwanisi kuti nditore death certificate, nekuti kana even nditorere mwana birth andakabata mumaoko handikwanisi kana pasina death certificate. Pane imwe issue yekuti pane dzimwe mari dzine maaccounts mawo handichakwanisa kuti ndidzitore ndoda kuenda nhau yedeath certificate. Saka handizoti ndobatsirika sei kuti ndikwanise kuti nditorewo mari idzodzo. Ndo rubatsiro rwandiri kuda kuedza kuti vanokwanisa vandibatsirewo ndozvifambisa sei. Okay, ko panyaya yevanhu vakanga vakuvimbisai kuti vanokubatsirai? Uyezve kune vamwe vakanga vavimbisa kundibatsira, vamwe vacho havana kuzozadzikisa, ndisingazozive kuti zvakazofamba sei kana kuti chakazokonzeresa kuti vatadze kuzadzikisa handizozive. Asi vakati vanoda kubatsirai muchinogamuchira ine rubatsiro rwacho? Rubatsiro ndinogamuchira zvakanyanyisa. Sepakutanga semabatsiro aingondiita murume wangu achiri mupenyu achirwara, rubatsiro handimboramba ndinogamuchira. Tinotenda.